Magona chere mabuja tati timutsanika muno nhau nyasi chindokupai zvidimbu zvezviri kuitika ipapa. Nyasi wamunangarwa vari kuita yavari kuti Sona State of the Nation Address, apa vanenge vari kureketa mamiriro akaita nyika. Idi heno kuti vachazvireketa chere kuti mufana wavo uyu Zigi akabva agwa kugarira nhanzva ikageita ari bekubenuka. Heno mabuja pakanyangariwa, asi munhu wese ari kuziva zviri kuitika munyika. Heno kuti zvauda kureketa zvakasiyana ndozvipi, ticharamba tichiringa ipapa kuti vanenge vari kutekaidza sei nyaya dzacho, wachitinyepa ipapo. Nozuro uno wagoita dhiri nokambani yo Bitumen maiziwa ka iyo inogadzira mugwagwa iyi ya ipapa. Vari kuti taipa basa rokuti inhadzire nokuwaka patsva mugwagwa unobva kuBeitbridge wonanga Bulawayo, wobva wati kubva Bulawayo uchinanga kumapopoma kuVictoria Falls, makilomita 460 760 kilometers pachirungu. Vari kuti iwo Bitumen taiti itsvake mari yegani yobva yaita zvainoita, yowaka mugwagwa, yoita kuti mugwagwa yubenhutse mari yawo, wozopa kuhurumende papera makore ane chitsama. Pariba ari kuziva kuti makore eyo mangani. Tikundonamatira kuti vareke kugosungirira nyika kuti iite kukuwana chaiko nokubhadhara mari isingaperi, makore asingaperi. Tikuramba tichindoona, ticharinga kuti vanenge vari kuburitsa chere kuti zvii zvawabvumirana zvacho. Ipapo tinenge tichikunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvaitika. Amos Chibaya aripo ipapo akasungiwa Nozuro aribe kugoendesiwa kudare, akaendesiwa asi nyaya yacho iribe kutongiwa kwaye bhero raanga aida kuti apuwe. Mapurisa ati tiribe kunhadzirira kuti tiite nyaya dzacho dzipere. Kureketa kuti heno peno nyasi ndipo achazoenda kuonzi azikane kuti achapuwa bhero chere, asi mukaona zvadare aiwa ari kuburika bhero ranoripiwa munoona zvinoitika zviya zvamazuva ese. Mutongi aribe kuuya kana kuti chino kana kuti chino kana kuti ndaimbwa nyaya yenyu ndichazoreketa kuti ndichamupa chere bhero rini. Heno mazuva anoteera yaya ndizvo vanondoita regai tirambe takaparinga ipapo kuti panopera pakaita sei. Tinenge chindokunyepai. Nozuro kwakaita dhirama kukanzuro weguta reHarare. Jacob Mafume akafumira kuti ndamisa basa mabharani mukuru wokanzuro Hosea Chisango ndamumisa nokuti agobatsira kupa kambani yakanzi isapuwe basa achiipa basa. Kuno pawakazoti wakaita koita musangano wokanzuro, full council meeting pachirungu, aiwa akatosvika ari kuona Chisango akatomugarira akatogara pasaiti naye. Vachibva wadzinga rakadzitape kuti burikai mese, chimboburikai anakadzitape tinhadzirise zvinhu. Mabuja ndipo unotoona kuti kunyange ukanzi uri kutonga pane vamwe vanenge vachitonga. Regai tione kuti zvichapera sei ipapo. Vamwe wagoti aiwa Jacob Mafume aribe simba rokuti amise iye mabharani mukuru, zvinoenda zvakadaro. Pariba ari kunyatsa kuziva kuti zviri kutekaira sei. Tinenge chikunyepai. Tanyara Fani ipapa paburika kuti kuno vaZimbabwe 3 muSouth Africa wakapuwa upenyu hwekugara mujere kairi upenyu hwese, 2 life sentences pachirungu pamunhu mubodzi. Mumwe ndi Edison Ngamiko ane makore 37, Amos Masiya ane makore 37, Edron Panashe Chisanako ane makore 30. Wese wakapuwa makore upenyu hwiri hwekugara mujere pamunhu mubodzi. Nonyaya yekuponda wakaponda vamwe wabvana wairi. Zvinoita kuhwadza. Wakasiya umwe ari kuita atokuwara zvokukuwara upenyu hwese chaizvo. Pakaita kunyangariwa. Tikundoramba tichishwira kuti wakadariwa. Dai wandoita kana kubisa manjayo zviite zviri nani. Heno zvimwe zvinhu zvinoda kuitiwa nokuti izvi kaizvi zvisvinuba izvi. Ipapa muchatozoona wakuda kuti makore akati kata apfuura taada kuburika tiende kumba. Imi tokudaiba izvi, tokudaiba. Garai ikweyo. Wiki nerechivhayo kureketa kuno agovhurapo kare mushini wache uya waanga ambopfika ipapa apa Daisy Mtukudzi motika yorudzi rweFortuna yogore rino ya 2024
muri kuziya kaa kuti iye Daisy anga aburika achinzi munhu akanyangaritsa Fanny wabva nawa mutukudzi waye kuno. Ukaona zvapindiwa neivava waziva kuti pachiribe chizvino. Ipapa unobva watoona kutoti ndosaka Daisy ari kuita zvaari kuita. Akatoredzera kamwe tima romumwoyo riri kubva kubato riri rinoita zvotima riri. Idiwo pakaita kunyangariwa. Strive Masiyiwa agonzi akapuwa mubairo no Harvard University kuAmerica. Kwai mubairo uyu ndokuiti akaita tusvinu muzvinhu zvinochekuita nokusimudzira Africa pokare nevanhu vakabva kuAfrica vanogara kuAmerica. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei. Akapuwa mubairo unonzi W.E.B. Du Bois Medal. Tikumuti makorokoto mbi yedu aidi anozikana pasi rese kawo. Ipapa Michael Onice ari kuraitidza kawo vakomana vemaWarriors agoisa chikwata chache chaachazotora kuisa vakomana chaivo vachatamba zuva rechigumi nezuva rechigumi noina mumwedzi uno pavanenge vari kutamba noNamibia. Rekai tigoramba takazviringa kuti zvinenge zvichienda nokupi zvinenge chikunyepai. Tikaringa pasi rese kuSouth Africa kwaino bazi rinoita zvokuringa ubasa hwevanhu Department of Labour pachirungu vaita kuda izvezvi kuti tichitorewo titsvake vanhu vanosvika zviuru 20 chaiwo kuti vagopote vachitenderera mese vachiringa kuti vanhu vakapinziwa mabasa mumakambani mumu vanhu vano mapepa chere vanhu vekuSouth Africa chere zviri pamutemo. Rekai tione kuti vanoikona chere iyoyi. Ticharamba hedu takaparinga. Uku peturu yabenuka yadzikira mutengo nyasi munyika yeSouth Africa. 93 yaakutengesiwa yachipa noranded bodzi nomasendi 6. 95 yachipa noranded bodzi nomasendi 14. Dhiziri rachipa nomasendi noranded bodzi nomasendi 12. Zvavo wabi yedu muSouth Africa peduno muchaona zera inenge ichitokwidza ipapo mutoonzimbe iwoyo ichitokwidza kuti haiwati kutokwidza isu ndezvenyu izvo. Pakanyangariwa mabucha tikundamba tichindoona tichihwehwa rute kuti wabi yedu zvavo. Mvana waEduardo dos Santos Isabel ajiwa nonyaya yake kudare anga akaendesa kaachiti imi zvamakandibatira zvinhu zvangu kunze konyika kuku mhiriko makungwa chisiyai zvinhu zvangu kunowaramba dare roro harandoti unonyaya iwewe unomhosva kunorika tione kuti achaipedza sei. Apa kuDRC kwaino United Nations wapandukiwo M23 izvezvi vari kutora pamwedzi nopamwedzi mari yekuAmerica zviuru 500 300,000 pachirungu kubva kumugodhiya wakatora. Wakomana aiwa pari kurukiwa mari apo. Ipapa kuwaIsraeri kwaita kunyangariwa manduwe hondo yachitsvuka ropa manje izvezvi waIsraeri vari kubhombiwa nokwete mbichana noIran. Heno kuti nyasi zvichaitawo sei? Muchatoona kaa dzimwe nyika dzichatopindira ana America nana Russia vachazobva wapindawo mumashure macho. Unobva waona kuti idina yawe pakaita kunyangariwa. Hondo yepasi rese yaakuita kusimuka mbichana zvayo ichisimuka asi iri kutouya chaiko. Rekai tione kuti ichaperera papi. Dzedu nyika dai dzandoita kunyarara kuti zii kusvikira taona kuti zviri kuenda nekupi nekutoti dzikareketa peno ndo kuzotanda kugwemiwapo kare. Rekai tione ko wanotsvaka kaa kuri nani kwacho kuti wanangise kuratidza kuti imimi muri hamusi chinhu tisu wakuru. Rekai tione kuti zvinopera mushechere izvozvi. Toringana manheru mabuja ini wenyu mhanduwe onau.